Panguva ino vanhu voshamisika vachiona mamilitary vehicles, aiwa, achideploya mumastreets, but chaita kuti vanhu vanyanye kuva concerned inawo yekuti they were deployed, but hapana kana any official statement yareleasiwa, number one. Two, nhau yekuti zvabva zvangoitika Bombshell Geza achibva kutaura maattacks ake pathe regime. Chiitiko chekuti vanhu vabva vanyatso kuonekwa kuti aiwa, munyika yeZimbabwe chokwadi kana chinge chataurwa, these guys ava vanoda kuisa force. But tisati tapinda mashoko anobuda nyogwa panguva inoi, noti vosubscribe, like, on the bell icon. Tipinda panapa muZim Eye, vanobuda vachiposta mapictures amuri kuona awo, aiwa, muma streets. Sezvamuri kuona panapa, ari kunzi ndo mamilitary drills zvavo, kunyange pasati pane official statement. Mudanyora vachiti military trucks are driving through the capital city, Harare, for the second time, this time without announcement of what the purpose is. The last time this was done, Zimbabwe Defence Forces issued a public statement days in advance. Ndomasvika anobuda panguva ino. Tikadata back, toona kuti aiwa, ZDF yakatoiswa mastatement, zvakanzi aiwa, just be aware, musazotaura zvakasiyana siyana kana kutora mashoko asiko nokuda kwesocial media inokuzikamwa kuti munhu anonge achingotaura zvaanongoda. But panguva ino that situation haina kuitika. ZDF hainamboiswa mastatements, kwazongotanga kuonekwa, aiwa, these armored vehicles. Panguva ino vanhu pauri kuya vachibvunza vachiti aiwa, zviriko here izvi kana kune zvaitika? Chiitiko chiri kuitika panguva inoi, pari kuonekwa kunzi general vakapa mawarnings kune zvigananda, vanhu vanoonekwa kunzi they are self serving. General vachiti the day of reckoning is coming. Vakaassure macitizens enyika yeZimbabwe, vakati Zimbabwe will never fall, but izvo zvigananda zvichazova destroyed, zvichapailiwa into three or four folds. Mashoko anobuda panguva inoi, vanhu vachizoona deployment yethese vehicles, vanhu vanotanga kufunga zvakasiyana siyana. Vanhu vachida kuti chii chaakuitika zvekare. Pinai comment section medu, mbotiudza mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Musangana subscribe, like, pamwe chete nekuturn on the bell icon.